Muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates ezvimwe zvinhu zviri kuitika paZimbabwe right now. Social media yakaita kutsamwa, vanhu vari kuita kupupuma hasha, ma-emotions, zvinhu zvakasiyana siyana. Nyaya iri panapa ndeyekuti Themba Mliswa akudawo kupinda paline up iroro because ndiri kuona ma-qualifications CV rake ratotanga kutokandwa panapa pari kunzi Themba Mliswa aizifa top post. His CV: a degree in sports and fitness studies from UK Luton University, former Dynamos chairman, Caps United fitness coach, national soccer team fitness coach, development coordinator, Zim national cricket team. He taught rugby at Eton Collect in UK. Tisingakanganwe futi kuti angari member of parliament ka wekunoton handiti ende tobva tatarisa futi iko zvinezvi ndisabhuku chaichai sabhuku kumamusha chai ndo Themba Mliswa zviri pasaka ndo pari kunzi ari kudawo chi top post iri kunetsa yeZifa kai kunzi Zifa boss ka munhu wese anodawo that post iyo iri kunzi ine vanhu vakaita sana Prophet Magaya zvekare pari kunzi vari kudawo futi kupinda pa that position iyo yepaZifa. Prophet Magaya munongovaziva vese ndo veyadha kava neHeart Stadium avo nyangwe zvazviko zvinezvi vari kusangana nemachallenges akasiyana siyana. Pari kunzi hoteo yacho yoda kutorwa, ground iroro racho roda kutorwa because vakanokwereta mari zvikazodididi. Inyaya dzinenge dzichingotaurwa dzakaita se dzakawanda but maZimbabweans nhasi vangomuka vachisurprise nyika yese. Peter Ndlovu ndiye ari kudiwa nemaZimbabweans. Even ukaenda kwatrace iko zvinezvi pamatrends, matop trends, Peter Ndlovu ndiye ari kutrenda iko zvinezvi paZimbabwe, ndiye ari kutrenda, ndiye ari kutaurwa nezvake kunzi ndiye munhu chaichai webasa iroro. Vanhu vari totovhota papi kuti tikwanise kuvhotera Peter Ndlovu kuti ange achiita se achinopinda ipapo because mazuva adarika aya vaMagaya ndo vaivhoterwa zvaka, ndo vaisimbiswa zvakanyanya vachitaurwa nemaZimbabwe kunzi vaMagaya vanoqualify because vane chakati but iko zvinezvi zvinhu zviri kuratidza zvatochinja. Pakangotanga ngobuda scandal dzonzi Magaya this Magaya that, Peter Ndlovu vatotanga kutotaurwa nezvake. Peter Ndlovu ndiye munhu chaichaiwo ipapo. Muri yeZimbabwe handisi kuzivawo imimi nyaya iyi kuti munoiona sei. Imimi makatarisa kuti ngati Themba Mliswa ake ma-qualifications maanzwa handiti ende munoziva kuti the way yaanoperforma ende ngirikini yacho yato tough iko zvinezvi, line up yatopo iko zvinezvi yato tough iko zvinezvi kutoti competition yacho iri pama1. Themba Mliswa munomuziva mese nezvaaiita chinchichi handiti. Prophet Magaya munowaziva ndove yadha kawo. Hatisi kuziva but maprofesa anotyisa kaona maprofesa apinda ipapo hawo pamwe vanenge vatoudzwa nemweya kuti makawina kare, I don't know, but munowaziva Prophet Magaya ende passion yavo pasport kuti ndo tisingatarisa zvekuti vakagadzira stadium. Munoziva timu yavo yadha FC. Munhu it's not easy kuti unzi wane timu wadididi wobva kutimu wakutokwanisa unoita ground chichichichi kuratidza kuti munhu ane passion nesport. But Peter Ndlovu manje ndobva apindawo futi papo paline up. Munoionawo sei imimi makatarisa imimi ndiani wamungafevherawo kuti akwanise kupinda pa this position? Peter Ndlovu munomuziva mese nezvaaitawo zvesport zvake izvozvo because ndikuona kuti vamwe vari kuzoti Peter Ndlovu bho zvake but hatidi kuzova disappointed like zvatakazoita pana cast takazongoti cast atonzi minister zvikazodididi. Munoionawo sei nyaya iyo? Ndiani wamungafevhera kuti apinde pa this post? Ngatimbotarirane, ngationesane in the comment section.